Maziva esangano raMwari, toda kutenda tichisangana zvekare muchirongwa chedu chekudzidza shoko raMwari. Muchaona kuti ipfungwa inokosha mukati mekurarama kwedu kwamazuva ano, sevanhu vanonamata vakamirira kuuya kwaJesu kwechipiri, kuti tinge tichidzidza, tichionesana, tichibatsirana mukati menyika yakaoma kudai inonzi neBhaibheri tarirai mazuva akaipa anouya. Ayo mazuva ekuti vanhu vazhinji vachange vachitambudzika, vachimhanyisana nezvakasiyana siyana. Jesu achitaura mazuva aya anoburitsa pfungwa yekuti ndio kuchava kutanga kwenhamo. Vanhu vazhinji vari kutambudzika izvezvi, vanhu vazhinji vapanguva yekuti vari kutsvaga zororo. Kuzara kwakaita vanhu mumachechi, vanhu vachinyeperwa, vamwe vachibirwa. Nyaya ndeyekuti vanhu vazhinji vari pakutambudzika neupenyu hwavo. Vamwe vakapindana nemacovenants avari kutadza kubuda, vamwe vakaromba, zvinhu zvavo zvakuvanetsa. But nemhaka yekuti tina Jesu akatidzikinura, akatitenga nemutengo unodhura, akafa pamuchinjikwa kuti iwe neni tiwane upenyu. Anouya zvakare neshoko rake iro rinonzi naJohani, pakutanga pakanga paine shoko, shoko rakanga riri Mwari, shoko rakanga riri kuna Mwari, rakazowa pakati pedu rikava nyama, anova iye Jesu Kristu. Jesu ari kuuya kwatiri nhasi achiti imi mose vakaneta nevakaremerwa, uyai ndikupei zororo. Saka muchaona kuti ukaverenga bhuku razvakazarurwa pane imwe pfungwa yatida kudzidza mukati mezuva ranhasi, inove zvimwe zvinhu zvatinobvunza kuti zvatiri kusangana nazvo mukati meupenyu zviri kumbobva kupi. Mukaverenga bhuku razvakazarurwa chapter 12, ichapter inotaurwa kudenga kuchiitika hondo pakati paSatani nevana vaMwari. Satani achiedza kurwisa vanakomana vaMwari vanochengeta mitemo yake. Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti Satani haana kukunda hondo iyi. Mukusakunda kwake hondo iyi zvinonzi Satani akanga akatsamwa. Saka ndo imwe pfungwa yada kuti tidzidze. Saka randichashandisa sevhesi rechidzidzo chedu chatiri kuita mukati mezuva ranhasi, ivhesi rinowanika muna zvakazarurwa chapter 12, pavhesi ya12. Vhesi rinoti, farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imi nyika, nokuti mweya wakaipa wakakandirwa panyika. Saka Bhaibheri riri kuburitsa pfungwa. Saka farai kudenga nemi munogarako. Nemhaka yekuti kudenga hakuna dambudziko, kudenga hakuna urwere, kudenga hakuna kuvengana, kudenga hakuna kuroyana, kudenga hakuna rufu, kudenga inzvimbo isina nyongano kana kupopotedzana. Saka Bhaibheri pariri kuburitsa pfungwa iyi riri kuti farai vanogara kudenga, nemhaka yekuti kwamunogara hakuna chakaipa chinowanikwa. Asi manje haipereri ipapo, inobva yataura kuti mune nhamo imi nyika, ichireva patiri panyika panapa, nemhaka yekuti mweya wakaipa wakakandirwa pasi mushure mekunge wakundwa kudenga. Paakakandwa pasi, Bhaibheri rinoti Satani akatsamwa kwazvo, nemhaka yekuti anoziva kuti nguva yake ipfupi, iduku-duku. Saka Satani zvaakatsamwa, toda kubata imwe aspect yaabvisa muvana vaMwari. Nekuti nyika, Satani akaona ndingatambudza sei vanhu vepanyika. Akati regai ndivape mabhizinesi ekuti vatsvage mari nguva dzose, vashaye nguva naMwari. Saka nhamo iri kutaurwa apa haisi yekungorara nenzara chete, haisi nhamo yekuti vanhu vachange vachirwara, haisi nhamo yekuti vanhu vachange vachifirwa, but nhamo iri kunzi munayo panyika ndeyekuti wakaipa pfungwa dzake nguva zhinji ndedzekukuparadzanisai naMwari. Saka Bhaibheri pariri kuti mune nhamo imi nyika, riri kuti mitoro yamakatakura, kunyange vacho vanozviti vakabudirira panyika, vachange vaine vamwe nemamwe matambudziko achange achitovanetsa kuburikidza nezvavanazvo. Ndorangarira takambodzidza kuti Solomoni paiva nepfungwa, paiva nemari yaive nepfuma yaive nayo, paiva nemari yaive nayo, paiva neupfumi hwaive nawo, vazhinji vachimuona kana muchiverenga nezvake mukati mezuva ranhasi, munogona kumuchiva mukamuyemura, asi iye anotaura nemuromo wake
kuti pfuma yese yandakanga ndinayo ndakazviona kuti kwaiva kudzingana nemhepo, nemhaka yekuti inondibvisa pana Mwari. Ndosaka achiti paanosangana naMwari paya vomubvunza kuti uda kuti ndikuitirei, anokumbira uchenjeri. Zvikanzi ndafunga kuti pamwe uchakumbira kuti umbotambudza vavengi vako, uchakumbira kutyiwa pasi rose, but Solomoni anoti chandinoda uchenjeri. Jobhu paanosangana nematambudziko paya, Bhaibheri rinondinakidza rinoti Jobhu awirwa nezvinhu zvese izvi haana kurasa Mwari, haana kutuka Mwari, akarumbidza Mwari nemufaro. Saka muchaona kuti aspect isisimo mumakristu emazuva anhasi. Number 1, makristu haachadi kuverenga shoko. Vanhu vakungoenda kudzikereke nekudzoka nguva nenguva, ravhurwa ikoko, zvaperera ikoko ndikoko. Asi kana yapfungwa yekuverenga shoko vari kudzimba dzavo, hakuchisina. Vanhu vazhinji havasisina nguva yekunamata. Saka zvinhu zviviri izvi anova mapillars ekuva mukristu akapfeka ama yakakwana. Vanhu vazhinji havasisina nguva nezvinhu zviviri izvi. Rimwe ramazuva ndakati ndichiverenga Bhaibheri, ndokubva ndanzwa mubhuku raDhanieri muchitaurwa pfungwa yekuti Dhanieri ainamata katatu pazuva. Mupfungwa dzangu semunhu ari kurarama mukati menyika ino mazuva ano, ndakazviudza kuti vakomana vaiita zvekutamba. Shuwa pa 24 hours kunamata katatu, but nenyaya yeexperience yelife yenhamo yepanyika pano, ndaakuzvinzwisisa unogona kushaya mukana wekutonamata. Pane pachinzi kuverenga shoko, mwachiti ndaiverenga 1 verse every day ndisati ndarara. Ndaiti vanhu munoita zvekutamba neshoko raMwari. Yakazoita experience yekuti unozotobengenuka kuti zvandatosvika musuwo wekuenda kuchechi ndisina kuverenga shoko. Saka painzi mune nhamo yemunyika, Satani akatsamwa ari panyika pano, akakandirwa pano aine nguva shoma, haasi kumira kugadzira madevices ekupesanisa vanhu vaMwari naMwari. Mumwe mutauro wandotaura anoti kuchauya tunonzi tumagood distractions, twekuti uchatofunga kuti zvauri kuita uri kuita zvakanaka, asi nguva ichitofamba uchishaya nguva naMwari. Saka painzi vazhinji vachaparara nekushaya zivo, Bhaibheri raitaura kuti vazhinji chaivo vachawana mukana wekuriverenga asi vakatadza kuriverenga. Ndosaka kuna zvaka zvichinzi vakakomborerwa avo vanorava. Mhaka yaitaurwa paya ndeyekuti pachatoshayikwa vanotorava vacho. Kana vachinge vaverenga, vonzwa zvinenge zvataurwa mukuverenga, votonzwisisa. Vanenge vanzwisisa ndo vachaziva nguva. Saka vanoverenga ngavacherechedze zvinotaura shoko raMwari. Vaverenga bhuku raMateo chapter 24. Ipfungwa yaitaurwa naJesu kuti vanoverenga cherechedzai. Kana nyangadzi yekuparadzwa yakumira panzvimbo tsvene, vaitoreva kuti ukasaverenga hauzvioni kuti nyangadzi yakumira panzvimbo tsvene. Saka panonzi mune nhamo yemunyika, nekuti mweya wakaipa wakakandirwa panyika, wakatsamwa kwazvo. Kana vari vanoverenga mukacherechedza, even type yemadrugs haakugadzirwa. Kutoti anouraya munhu, haazombofunge, haazombosara ari mutano, anofanira kuperera murufu. Mudzimba chaidzo muwanano vanhu havasi kugarisana zvakanaka. Iko zvino the divorce rate is very high. Vanhu vari kunetsana mudzimba, vanhu vachiparara. Satani ari kuunza business muvanhu. Vanhu vari kugara vaine mutoro, zvirwere, maBP, chikafu, vanhu vari kudya appetite, vanhu vangodya zvese zvese. Satani ari kugadzira zvinhu zvake nekuti ari kuziva kuti nguva yandinayo inini yekurarama panyika pano ishoma. Saka ari kutsvaga vazhinji vaangaparadzwa navo pamwe chete. Asi vanoverenga nekunamata havana dambudziko ravanogara vainaro munhu. Kunyange vakatemtwa vanenge vakasimba because vakapfeka nguo dzemusoja anorwa mukati memazuva akaipa ano pamweya. Mukatarira mazuva ano mudzimba chaimo,
mune munhu akuita mazvake mazvake. Hatisina nguva yekuti tinonamata pamwe chete sedzimhuri. Mune mwana anongoya achitora chikafu chake achinanga kumba kwake murumu make. Dzimba dzamazuva ano vamwe vanongoita makamuri avo kuti musikana uyu ane yake, muningini ane yake, kusvika kana unowana 5 unoone 5 rooms mune mwana ngane yake. Nekuda kweteknoloji yaadvhanza mwene mwana ngakabata foni yake mwe laptop yake mwari kuona pamovie mese makakonekta wifi mwakaita sei. Saka kungotora chikafu nachinodya kwaanodya vanhu akarara ikoko ndizvozvo. Hapana anombonawana nguva yekuti zati vana vari kuverenga here shoko raMwari, tinonamata here semhuri. Tinozoona zvakawanda zvichiitika mukati medzimhuri nemhaka yekuti Satani akadhivhaisa tunhu, akagadzira miteo yake yaparadza vanhu vazhinji naMwari. But they only become maKristu musi wekuti vaenda kuchechi. Haasiri ma-everyday Christians. Saka pana pari kunzi farai kudenga nemi munogara. Mune nhamo yeminyika. Paitaurwa chokwadi, bhozi nyika tisaritora so light vhesi iri. Zviri kuitika mukati menyika wakavhura maziso zvinogona kukushamisa. Nekuti mweya wakaipa basa rake kuita zviri opposite nezvinodiwa naMwari. So ukabata nyaya yekunamata, kaverenga vaTesaronika vanotaura kuti pray without ceasing. Namatai nguva dzose. VaKorose chapter 3 pavhesi ya12. Colossians anotaura kuti iye Pauro achinyora tsamba iyi. Pakuita zvinhu zvipi nezvipi zvamungaita, itai zvose muchionga Mwari Baba nezita raShe wedu Jesu Kristu. Zvingava zveshoko kana basa, zvinotoda munamato. Musati maita kabasa kenyu kemakuseni, musati mamukira kutsvaira yadho, musati maita juti, namatai. Musati mabuda kuenda kumabasa, namatai. Vana vasati vaenda kuchikoro, vana matirei ngavanamate. Nemhaka yei nekuti Satani unoziva kuti vanhu vasinganamate vanhu vanokasika kukunda pamiedzo, vanhu vanotora kuisa kusaidi kwake. Ndosaka makaona Jesu paanoya panyika, nguva zhinji nevadzidzi, Jesu aigara achinamata. Jesu kunyange asina chaakatadza, kunyange akanga ari Mwari, aiva nesimba rekuti aigona ngokunda zvakawanda, asi akazviisa pakuzvidukupisa, akazviita munhu, akararama upenyu hwairaramwa nemunhu, akazviisa pakurwadziwa. Jesu akatombotsanya mazuva 40. Satani ukauya akamuidza neshoko. Isu tisu vana Musiyangwa nana Mhofu vanozvita hatinamate, hativerengi shoko, asi tinokunda Satani tiri maKristu. Saka tine nhamo senyika. Nenyaya yekuti kana dziri nyaya dzenguva hatinzwisise kuti Satani kutsamwa kwake, he will never be satisfied nezvatinoita sevanhu. Kusachona chero vanopinda muurombwa vakaromba, Satani haagutsikane. Chero ukauraya vanhu vakaita sei, anoramba achingoti zvinoda ropa, zvinozopedzera zvakuvatambudza kupedza dzinza rese. Wozi ari kutsvaga kuti vanhu vafe, iwe wacho ufe usina chawaita pamberi paMwari. Zvakutoda vanhu vanonamata, zvakuda vanhu vanoverenga shoko. Pamwe pacho vanhu vanototsanya even zvikafu zviripo kumboisa kusaidi. Zvakuda vanhu vane micherechedzo yekuziva kuti nguva yatiri kurarama nemaitikiro akuita zvinhu nemamhanyiro akuita zvinhu, zvakaimbonyorwa zvinhu izvi mutsamba. Saka Satani izvezvi haasi kuzorora kubata mabasa, asi kuna Jesu ane simba rekuti ukaswedera padhuze naye, ukanamata, ukaswedera padhuze naye, ukaverenga shoko rake, hakuna muedzo upi neupi unouya unokukunda. Zvikanzi ivhangeri yeushe ichaparidzirwa kumarudzi ose, munhu wese achasangana neshoko, but vasingariverenge, vasina kunzwisa nekutenda mushoko raMwari, vachabatwa nenhamo dzenyika ino. Saka Satani, ukaverenga chapter 12 yazvakazarirwa yataverenga, anonzi akakwanisa kukwezva 1/3 chitatu chengirozi. Ngirozi dzaigara kudenga, ngirozi yekuti ichidisplayiwa hainzwe nzara, ngirozi dzekuti dzinotelepotwa kubva pane nzvimbo idzi dzichienda kudzine simba rekuti hadzitsvagi makombi, hadzineti, dzinobhururuka dzichienda, dzine mapowers.
asi Satani akagona kudzinyengera dzikatomuteerera dzikarasika. Dzaakushanda semadhimoni mazuva ano. Ozotya iwewe zvako munhu anofa, anonzwa nzara, anotemtwa achikundwa, ndiye waangazotya. Saka tine nhamo panyika kuzviona sevachenjeri tisina shoko raMwari. Jobho anotaura, Job chapter 28 pavhesi ya 28. Zvikanzi uchenjeri ndiko kunzwisisa, kubva pane zvakaipa. Aiburitsa pfungwa yekuti kana wachenjera unogona kubva pane zvakaipa. Kana wachenjera unogona kuyambuka panhamo dzenyika ino. Saka unogona kubudirira mukati meupenyu kuita mari ari Satani akatokutrepa munhamo dzenyika ino. Unogona kusangana nedzimwe nhamo, kutambudzika ari Satani akatokutrepa nenhamo dzenyika ino. Asi vanoverenga shoko raMwari nekunamata havatrepwe nenhamo dzenyika ino. Kunyange vakasasikwa pamuedzo vanonzwisisa, vane kutenda nekusimbiswa muna Jehovha. Ndosaka maona kuti iye Jesu kunyange aiziva rugwaro, aitoti kana achidzidza anotoruverenga. Kana akaverenga aizvitsaurira nguva yekunamata. Mumwe muverengi wandofarira achikomenda anotaura pfungwa yekuti spending an hour without prayer is more dangerous to a Christian. Just an hour per 24 hours kuispenda usina kunamata, it's more dangerous. MuBhaibheri tine magamba ainamata. Vana Elijah vainamata kuOld Testament. Vakanamata mvura yakaita 3.5 years isinganayi. Vana Mozisi vaitora nguva yekunonamata vachitaura naMwari. Kutozvipa mwedzi wokuti anoenda mugomo kunotaura naJehovha. Kuzvipa nguva yekutotsaura pamabasa ake kuti ndoda kumbotaura naMwari. Iko zvino tiri bhizi munyika tichiteedzana nepfuma yenyika ino tisina nguva yekutaura naMwari. David asati arwa naGoriati, Bhaibheri rinobudisa pfungwa kuti akatomboenda pasaidha kanonamata. Isusu ihondo dzipi dzatiri kurwa vana vaMwari tisina prayer? Ihondo dzipi dzatiri kurwa tisina kuverenga shoko raMwari? Esther naModhekai, kwanzi maJews ada kuparadzwa naHamani, vanozvipa mazuva ekutsanya nekunamata, nekuti vainzwisisa chaingodiwa naEsther kunoona mambo, kunoona mambo otaura nawo. But akati ndisati ndaenda kunoona mambo, ngatitange itanamata kwemazuva anokwana kuita 3 nekutsanya, just ngonoona mambo. Daniel neshamwari dzake vakanamata zvekuti life yavo yakanga iri panguva yakaoma, asi vakayambuka. Pamwe pacho vakatotenderwa kuti vakandwe mugomba remoto, vakabuda nenyaya yekuti vainamata nguva dzose. Kunyange anga ari gavhena ainamata, akakandwa mugomba reshumba, akakunda nenyaya yekuti ainamata. Hana akanga asina mubereko, but Hana akaramba ari pamabvi akanamata kusvikira akutoonekwa sechidhakwa. Asi mhinduro yake Mwari vanomunzwa. Abrahama akakura asina mwana, kwete nekuti akanga asingaiti, asi Mwari waive nenguva yavo yakatarwa, akaramba achingonamata. Kunyange anga akapfuma. Saka muupenyu hwedu semaKristu, zvimwe zvinhu zviri zvatiri kuneglecta munamato nekuverenga shoko raMwari. Dzimwe nharo dzatinokaka even mushoko raMwari pakuridzidza nepakurinzwisisa inyaya yekushaya nguva naro nekuriverenga. Nekuti kana mweya waMwari uri pauri ukariverenga, hapana nharo dzaunogona kuzoita. Saka pari kunzi mune nhamo yeminyika nekuti mweya wakaipa akakandirwa kwamuri akatsamwa kwazvo. Nhamo yatichaita ndeyekusaverenga shoko. Nhamo yatichaita ndeyekushaya nguva yekunamata. We have become very busy nezvinhu zvenyika ino zvakutibvisa pamberi paMwari.
ndosaka taakupandukira Mwari, ndosaka taakuzvichinja tichiramba zvinodiwa naMwari, nekuti chivi, kusarurama kwakorapta pfungwa dzedu. Saka Bhaibheri riri kuburisa pfungwa yekuti nhamo yepanyika pano inotopedzwa nekukunda nekutsungirira uchinamata. Vana Pita vakasiya mabasa avo vakatevera Jesu. Pakutevera Jesu chakaita kuti vakunde even Jesu paakanga adzokera kudenga, vakaramba vachinamata. Ukaverenga mufiro waanoita Pita akaroverwa pamuchinjikwa saJesu, ndiye wekumboti aona Jesu achitambudzwa anoramba Jesu, pane kuda kuti anga asimbiswa arovererwa pakutenda muna Kristu. Pita tiri kunomuona achizonofa zvinorwadza, asi akanga ane kutenda muna Kristu. Jobho achirwadziwa panyama yake haana kurasa Mwari, nemhaka yekuti aigara achinamata, akanzwisisa kuti Mwari vane simba rekumupa nekutora zvese. Saka how will we overcome temptations as Christians of today? It's by prayer and Bible study. Tikanamata tichidzidza shoko raMwari, we will overcome a lot of temptations nezvimwe zvinhu zvikutitambudza mukati menyika ino. Nekuti shoko raMwari rinounza uchenjeri. Ndosaka maana Jesu paaitemtwa naSatani aiverenga shoko. Zvakanyorwa zvichinzi munhu haangararame nechingwa bedzi, but nemashoko anobva kuna Mwari. Kuti chingwa chinodiwa, asi shoko rinodiwa. Saka uchitsvaga chingwa uchishanda, isa futi shoko raMwari pamberi. Saka tinokunda nhamo dzenyika ino dziri kuiswa naSatani akatsamwa uya nenguva shoma, nekunamata nekutsanya. Rimwe zuva Jesu anoti aenda kunonamata, anodzoka madisciples ake achikikiritsana nedhimoni. Jesu anosvika otaura zvinyoronyoro, dhimoni robuda. Vanoshamiswa nazvo, anovaudza kuti mamwe madhimoni anotongobuda bedzi nekunamata nekutsanya. Saka pfungwa yaitaurwa apa ndeyekuti semaKristu iva nenguva yekumbozvitsaurira yekutaura naMwari apart from zuva rekungoenda kuchechi. Gadzirai own personal prayer time. Vana Daniel kuzoteiwa vanga vakutozikanwa dzine nguva dzakati chero kamusvikira anenge achinamata. Mukataridza kune zvimwe zvitendero vane nguva dzavanonamata, kana muri mutauni umu vanovhara mashopu avo votombonamata. Asi vanoclaima kuti maKristu ngatichiratidzirewo nekunamata. Kuti tigone kutenda muna Mwari, hunge tadzidza shoko rake, tamuziva uye tanamata. Nekuti muedzo mukuru uchauya pashoko, muedzo mukuru uchauya pakunamata. Saka kuti tifambe the left and right wing, tinofanira kunge tichigona kuita zvese, kunamata nekuverenga shoko rake. Haumiri negumbo 1 ukapararama, rinoremerwa ukazongodonha. Asi tikafamba nemapillars ese ekunamata, shoko nekunamata, zvinotifambira zvakanaka. Saka muchaona kuti kuparara kuri kuita mhuri ndiSatani ari kupinda mbichana nekuti family inenge ichileka prayer. Vana vachita ngocha nekusateerera zvakawanda zviri kuitika munyika, madrugs, inyaya yekuti hatisi kudiridzira nzira yekunamata. Tinofunga kuti tikatengera vana vedu magadgets, tikaita sei mudzimba umu, tikavatengera maTV, tisina nguva yekunamata tagona, but ndokwavari kudzidza zvakawanda zvimwe zviri kuzotinetsa mukati mezuva ranhasi. Saka Satan is devising his plans. Rangarirai maIsraelites vachiri kuEgypt. Vainzi vaisimba vachiwanda, zvikanzi naFaro vawanzirei basa. He made madecrees akawanda kuti atsvage kuvaparadza. MaIsraelites ari kuBhabhironi, zvinonzi Nebhukadhineza wakatema chiga chekuti munhu wese achanamata chifananidzo. Saka ndo zviri kuita Satani. Vamwe we are now even connected kuzvinhu zvedu, zvekuti kunyange tiri pakati peshoko raMwari kana kumachechi chaiko, munhu anotobuda achimhanyira business. Ndo madevices aSatani mashandiro anoita.
Saka painzi farai kudenga nemi munogara. Inyaya yekuti kudenga hakuna zvese izvi. That's why Mwari vari kuda kudestroya nyika ino vazhinji voenda kudenga. Inyaya yekuti panyika hapagariki pane nhamo. Asi Jesu anouya kuti imi mose vakaneta nevakaremerwa, uyai kwandiri ndikupei zororo. Unotenda kwandiri akabhabhatidzwa uchaponeswa. Ani nani unodana kuzita rangu uchaponeswa. Vanotsungirira kusvika kumagumo ndivo vachaona evhangeri, ndivo vachaona kunaka kwaMwari, ndivo vachararama upenyu husingaperi. So all those that sacrifices before us vachaona kunaka kwaMwari. Vana Daniel chaita kuti vapinde vaiziva Mwari wavanonamata. So kuziva kwedu Mwari is tested upon matemptations atinosangana nawo. Saka kana uri wiki usingaverenge shoko raMwari, uri wiki pamunamato, zviri easy kuti udonhe pamuedzo. Nekuti Satani akatsamwa, he will never be satisfied. Zvirwere zviri kuuya mukati memazuva ano, nzara dziriko, hondo dziri kurwiwa. Satani arikuda kuparadza vazhinji kuti vafe vari murima, vasaziva chokwadi, vasaverenga. Kwana vanhu vachibirwa, vanhu vachinyeperwa shoko zvakasiyana siyana, vachitwistirwa mavhesi. Imhaka yekuti Satani akatsamwa kwazvo, nguva yake ishoma. Saka ndinouya kwamuri ndichikukokai mose mukati mezuva ranhasi. Ngatisimbei pamunamato. Ngatisimbei pakuverenga vhangeri. Ngatizvitsaurirei nguva pamabhizi timetables edu. Tidye chingwa cheupenyu. Tidye zvokwadi yaMwari. Tidye chiedza cheupenyu. Saka painzi mune nhamo yeminyika, ndo zvaitaurwa, yanga isiri nhamo yekungotambudzika nekurwara nekudii, but ichabata all corners of the spiritual life of today's Christians. Vanhu vaa confused, havachazive pekuita mainvestments avo spiritually. Vanhu vangoita zvese zvese. But vanoverenga vakaropa. It's a blessing kuverenga shoko raMwari mazuva ano. Unonzwisisa, wonzwa, woziya nguva, woziva zvekuita. So Mwari vari kutikoka mukati mezuva ranhasi. Isaiah achitaura pachapter 34 pavhesi ya16 anoti, tsvakai pabhuku yaJehovha murave. Hakuna chimwe chezvinhu izvi chichashayiwa shamwari yacho, nekuti mweya waJehovha nemuromo wake wakazviunganidzira zvese zvirimo mushoko raMwari. Hapana chatinotsvaga tikazi zvekudya, kararamiro chaiko karimo, katauriro katinofanira kuita, mafambiro atinofanira kuita, zvirimo zvese. Uchenjeri hwose hwatingada tinohwana mushoko raMwari. Ndosikamaona Jesu paakauya panyika aingofamba neshoko raMwari. Ndorangarira achitoparidza ati mweya waShe uri pamusoro pangu, zvinonzi akatora bhuku yamuprofita Isaiah akarava kukereke. Ainzwisisa pfungwa yekuti kuverenga shoko ndiko koga kunoita kuti tikunde. Ndosaka shoko richitorwa semunondo unocheka nemasaidzi ose. Ndorega bhuku rekuti ukariverenga uchinamata upenyu hwako hunoshanduka. Ndorega bhuku rekuti ukariverenga unorarama upenyu hunomufara. Ndo pfungwa yaiburitswa naJehovha. So mukati memangwanani ano tinokuinvaitai mose kuti mukati menyika yazara nezvivi, yazara nekusarurama, pari kutsvagwa maKristu achiri kuverenga shoko raMwari, achiri kuzvitsaurira nguva yekunamata. Saka yanguva yekutendeuka kuti tiverenge shoko iri. Yanguva yekutendeuka kuti tiwane nguva yekunamata. So mukati menguva dzino tichipendera kudzidza kwedu, ngativei nenguva yekunamata. Baba vedu vari kumusha wekumusoro kudenga, tinokutendai munguva dzino dzamatitendera Mwari kuti tidzidze zvimwe zveukuru hwenyu. Tinovarayirwa pamwe pacho nekutsvaga pfuma
tinokanganwa kuzvitsaurira nguva yekunamata. Tinotobuda dzimweni dzenguva tichienda kumabasa, kuzvikoro kwakasiyana-siyana tisina kunamata. Asi Jehovha matidzidzisa kuti tinofanira kunyengetera kwamuri nguva dzose tisingarashi mwoyo Mwari. Tinofanira kuramba takabatirira pakunyengetera uye tinofanira kuramba takabatirira pakuverenga shoko renyu, nekuti shoko renyu ndiro mwenje wetsoka dzedu Mwari. Chititungamirirawo patichariverenga, mutipe kunzwisisa kuburikidza nemweya wenyu mutsvene. Mutipe hana dzinorova Mwari kana tichinge takanganwa kunamata. Chitiregererai kudarika kwedu, pamwe tinotadza tisingatozive, pamwe tinotadza tichiziva, asi muri Mwari vane rudo vanoregerera. Pachauya kuzotorwawo vakaita kuda kwenyu Mwari, muchienda navo kumazambara edenga atinodzidza atakamirira. Jehovha, kusina nhamo nekutambudzika, dai tose tawanikwa mazita edu ari mubhuku reupenyu, chivaine mumwe nemumwe mumitire sezvaanoda Mwari, zvakarurama pamberi penyu. Jehovha, tinoramba tichitenda mukati mezita renyu, nekuti parinodanwa pose zvinhu hazvirambe zvakadaro. Tinokutendai nekuti muri Mwari vasingakundikane, vane rudo ruzhinji rwavanoratidza kuvanhu. Chivai nesu tose mukati menguva dzino kusvikira musi mukuru wamuchauya. Amen. Moyo wangu wasungwa netariro, nenyaradzo inobva mumatsamba. Apo nguva yekufa yazosvika, handizotyi kusangana nerufu. Ndakavaka nheyo yangu padombo, riri Jesu handizomboputsiki. Ndichamira kurutivi rwaiye akakunda chitema naSatani. Parumuko tosangana nehama dzakarara dzichitenda munashe. Musacheme ivaine tariro, muna Jesu ndiye ane upenyu. Vakawanda havana neruzivo, kuti vose vakafa varipiko. Tamirira kuridzwa kwewamanda, apo makuva avo ozaruwa. Kumarinda hakuna nerumbidzo, kudza Mwari nemoyo wako wose. Mushandire achiri mangwanani, auzive musi waunorara. Parumuko tosangana nehama dzakarara dzichitenda munashe. Musacheme ivaine tariro, muna Jesu ndiye ane upenyu. Musacheme musarase tariro, zvakairukuriro muna Jesu. Mhepo huru ingavhuvhuta sei, shingaira dakara kumagumo. Kune tariro imwe inofadza, yekuuya kwamuponesi Jesu. Ane mbiri nenguo yeumambo, haleluya toimbira hosana. Kufa kopfeka kusafa, tofanana naye Jesu. Kuora kopfeka kusaora, tofanana naye Jesu. Tobvunza nairufu, rumborera rwako ruripi. Tobvunza iwe guva, kukurira kwako kuripi. Vanorara vari muna Jesu, kuzorora kwakanaka. Vanorara vari muna Jesu, kuzorora kwakanaka. Vadikanwi, raramai netariro. Vadikanwi, raramai netariro.
kana nehama dzakarara dzichitenda munashe. Musacheme ivaine tariro, muna Jesu ndiye ane upenyu. Vadikanwi, raramai netariro. Vadikanwi, raramai netariro. Vadikanwi, raramai netariro.